Point 5 Creator Studios. Feel the story. Hey, what the story? Like souls, Mind 5 Creator Studio. This is my message to the members of parliament. Members of parliament, tasvika nguva tese yatani takamirira yekunovhota kwenyu. And all this is in connection with the CAB 3 nonsense. Right. Nyaya dzingori panapa nhasi. One ndeyekuti makunovhotera yes or no or pachaoiswa imwe voting method yakangosiyana-siyana. Handi munoziva zvigananda zvacho zviri kutraya by all means kuti chinhu chavo chipase. But ikaita yes or no zviri pajekerere sekuda kwavanoita, tinofanira kutoparticipate. Takatarisa zvinodiwa nevanhu. And remember, ma statistics acho 99.9% ndo vanhu vasiri kuda zveCAB 3. Then 0.0 something percent ndo vari kuda CAB 3, ndo ma beneficiaries eCAB 3. Saka nyaya idzingori panapa ndezekuti mukanovhotera yes zvekupasisa CAB 3 yaya, hongu mune mafadza 0. something percent yaya tiri kutaura nezvayo, mune mafadza party, mune mafadza zvigananda zviya. But munofanira kuziva kuti munenge maita muvengi wemunhu wese, kuita muvengi wevanhu vemuconstituency, muvengi wevanhu vekumhuri kwako, muvengi wevanhu vekuzanu PF kwacho ikoko, muvengi wekuti kana kudiaspora kwacho vanenge vakatokugadzirira vanhu yavo. Chamunofanira kuziva ndechekuti kupati kwenyu kwacho ikoko, especially kuzanu PF, opposition hatinyanye kuityira hedu. Chamunofanira kuziva ndechekuti kupati kwenyu kwacho ikoko kuzanu PF kutori nevakawanda vamunenge matoshungurudzawo, vekuti mune muchisekererana but vachitoti iwo uri mayazi wakaonovhotera yes sei, unenge watomakwa nevamwe vako vaunenge uchidhaina navo. Saka unenge wakamakwa kwese nepese, probability ndeyekuti unenge uchingofadza mabhosi ako aya achaendeswa futi vachida vasingadi, iwo unenge wazviexposa kudhara. Mahard facts ndeyekuti munenge mapedza basa maguys, munenge mapedza kukorobhera, kushandiswa sechikorobho. Chokwadi chaicho ndechekuti hapasisina chimwe chavanenge vakuda chingazoita kuti muzonyengererwawo. Remember kuti apa ndo pamaifanira kunyengererwa. Hongu kuchazoya tumwe tumaprogramu chekunzi chivhotera ichiita zvakati pamberi apa, but kumwe kwese uku anenge amaorders seku amaya. Haufanira kuisa pfungwa dzako, unofanira kungoita as told. Apa unenge uri MP. MP, message yangu iri pakuti kana muri vanhu vanofungawo gaya kuti apa ndipo pamaifanira kunyengererwa, apa ndipo pamaifanira kunyengetedzwa kunzi voterai bill number 3, ndo pamaifanira kutopiwawo ma few millions of dollars, because cash yacho kairipo, mari yakabiwa and mari iripo. Saka kana vasiri kukupai it means hamuna basa. Apa pakuitiswa zveCAB 3 apa ndo pandiri kuti at least maifanira kuwanawo $1 million each, because mari yakabiwa kudhara itoripo. Saka kana usiri kupiwa mari iyoyo yakadaro it means hautorina dhiri, and it's a matter of time pazvichabuda kuti hauna kana dhiri. Maifanira kutonyengererwawo apa pachibuda a few millions of dollars. But mayas asizvo zviri kutoitwa, mukutoita zvekuvhundudzirwa zvotonzi ukasadai SGR kubva atokudzinga kupati, ukasati kudaro. I'm here to tell you kuti either way uchatongodzingwa cause munenge mapedza basa ravainyazoda racho chairo. And timu iroro ukanyatsozvitarisa havachinje pattern yavo. Kana vachikuda havahwandisi, but kana usina basa vaneka rafu so kavanoita. Saka chinyatsopafungai manje kuti apa unenge wamakwa nevanhu vese, apo zvakunyatsobudiswa pachena kuti mashandiswa zvapera zvekushandiswa. Vanhu aya obva vangodzokera kusame lifestyle yavo yekudya vega, vachiba vega, vachidzvanyirira vega. Kana vatongofunga kuti uyu achamuda inenge yatsomutsomu newe. Ladies and gentlemen, all I'm saying is nyatsodipisai pfungwa ipapo, make the right decision. Pakadai ndikuti ziyai ship yekujambira, because this is the defining moment. Remember kuti kunzo uku kwakamirirwawo zvimwe zvinhu, and ipapapa ndo pekumake a right decision. Pazvatonakira nyaya dzacho ndepekuti haichazi secret vote yaya. Mashefu akazviramba because vane pfungwa dziri shalo, vakafunga kuti tikavaisira secret vote tinokwara, vasingazivi kuti either way vakatokwara because bill number 3 harisi kudiwa. Saka vakafunga kuti tikaexposa vanhu kana tikati vanhu chibudai muvhote zviri pachena zviri pajekerere zvinokwanisa kuvabenefita, vasingazive kuti izvozvo zvacho zvekuvhota pajekerere munhu wese akatarisa zviri kutobatsirawo vanhu isusu kuti tenge chionawo kuti MP uyo akasapota bill number 3 apa asina kutumwa nevanhu. Isusu kuvanhu nevaya vese aya vari kuda kuzochinjawo nyika tinenge tanatsoona kuti iwe uri wekuteerera zvigananda, hausi wekuteerera vanhu, uri maenemies evanhu handiti.
saka iyi pachirungu ndo inonzi defining moment yacho. Uri uko here kana kuti uri uko? Future yako inenge yakamira sei? Inenge iri uko here kana kuti uri uko? Une magarantees here ekuti uko unenge uriko zvenguva yese? Une magarantees here ekuti vacharamba vachikuda ende vacharamba vachida kushanda newe? Chandoziva ndechekuti maZimbabweans anodraw a line. Ukazopfurikidza line iroro pane pavanokubudira. Saka hongo vanganonoka havo kubuda, but vachazokubudikira chete. And like ipapapa anything can happen. Gaya kuti iwe unenge wakasapota nonsense uchiti watumwa nevasina kukutuma. Ma-MP, I think message yangu maibata. It's either mopiwa mari yekuti even wapa rani nenyika yese unokwanisa kudya wakazvitinya mumba mako imomo memiliyoni zvichikwira kana kutobuda. Kwete kuenda parani uri momo muZimbabwe imomo ndio inonzi chawagona hapana. And remember kuti nyaya iyi unogona kuvhotera yes, iyo vayanorambwa kukoti apo wazviexpose. Kana kuti ikasarambwa kukoti then iyo nyaya dzacho dzavadzangopindirwa nevamwe vanhu vaya, iwe unenge uri papi iwe wazviexpose. Just make the right decision. Saka hende itione ma-MP. In conclusion, maZimbabweans munenge munatikowo futi chimbowapaiwo signal ma-MP kuti bhili iri harisi kudiwa. Vari kungonzwa kuti hamusi kurida, but zvimwe zvinhu panenge pachidawo kasignal kekuti zveshuwa bhili iri harisi kudiwa nevanhu. It just has to be clear, even kune vaya vada kubata basa. Zvinofanira kungoita clear kuti chinhu ichi chiri mumayas ende hachisi kudiwa. Ndatopedza, so anenzeve atonzwa.